Tione uya kana magara. Yeah. Tione. Saka magara ako aita sei? Inda uda kuti atore. Ipapo manje Minox ipapo. Ipapo chete. Ipapo. Papi ba? Zve interview zvakwaiwa ndiri pano. Eh? Rwa nebhodhoro ka. Rwa nebhodhoro enda. Haasi kuda interview. Haasi kuda interview. Haasi kuda interview. Kana uchingotora picture wakanyarara. Ndongompikicha akanyarara. Hapana maansa aunokwanisa kuwana pane Okay. zvo. Oh, so kuvhairira Fran kuti Black Lab. Oh, Uda kuvharirana. Francina, Francina Mwalo, Black Label. Eh, Kuti takapedzisira kuiona rini? Ende rakunaka kupfuura zvaraiita kudhara. Handiti. Improved. Well improved. Saka uda kumuvhairira. Ndamuvhairira Francina. Aya, unoziva kuti vanhu havasi kumboriona. Label haifanira kutaurisa iwe, unofanira kutaurisa inini. Oh, okay. Eh, Haoni kuti zvityise. Kuti zvityise handiti. Wanyatsoziva kuti it's Black Label. Saka wataura. Chivaraidzo chedu. Eh. Saka munonwa mangani kuFire Sister? Ndozvazvipi zvakubvunza. Ita hobo. Panenda Ita zvimirwa. hobo. Pane zvimirwa. Asi zvinodhaka here? Mbijani. Handiti. Kwete sterek sterek. Ko Zvakwana. Rwanda nagava inda. Zvakwana. Nekuti zvakwana. Nekuti zvakwana. Kwenda. Minox bhodhoro rakuzouya. You don't wanna speak. Waste Black Label yangu handizvide. Ah, zvemabritish ndo zvatiri kuda. Inda iwe uchibhoyekano kuti tinotuka mabritish. Vanhu vekulondon. Vanhu vekulondon. Matsaga aya. London. Usasvotwe handiti. Hatisvotwe zine matsaga. Watodefenda. Pana Waona asingada chance kukwira yekudefenda. Waona chance yekudefenda. Pana asingada kukwira ndege. Watodefenda. Iyo mutsaga mutsaga chibharanzi hachipere shamwa hazvina basa kuti wakwira ndege. Eh, asi pana Kana uri asingada- bharanzi Unodi hachipere. kutuka imi kuCanada. Ah, Tuka ka iwewe. Handidi. Tuka. Haisi nyaya handiti. Ha plus kana vachiti vekuengland kazhinji havasi kunyatsonangana nekuengland. Eh. Kunoko vanhu vakangojaira kuti munhu ari kuforeign ari kuengland. Vanonga vachingotaura vanhu Handiti. vese vari kuforeign. Oh, vanenge vachitaura munhu wese. Munhu wese angori kuforeign. Ai vanozonyanya ka kuti Canada kunonetsa here. Hangodzi kuengland kwese. Kuengland England kunze inonetsa kwenyika kutaura. kubritain. Koti Canada. Ha tetangobatanidza ipapo. Kana vari ipapo. paseri pegotsi renyaka yekuSouth Africa. Upi? Vanoenda paSouth Ah, ndemurefu. Murefu. Zvakwana Minox. Hanzi ko kuSouth Africa handi kutu. Anodaro sekuru wangu. Anodaro sekuru wangu. Ah, ana kuzvijaira. Akazvijaira ndiani? Gava akazvijaira. Gava is an actor. Chita ka actor wako. Tora actor wako. Handizvo. Tiripo. Nai, uda kuti actor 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 abude ega. Actor anobuda nevamwe but Supporting actor. but inhingi pakufa ndiye anozosara actor haafi. Yo uchaende uyu actor anosara arimo muZimbabwe. Anenge aripo. Aripo achingoacta mamovies. Chitora vese vari pa. Vamiro seri kwa. Chiregedza kunditora Minox. Tutore uyu. Tora uyu. Uyu blazo. Eh. Nai. Torwai. Nai Mina timbotengerwa dho. Handizvi Unoziva handizvizivi. zoro zoro anga ari kucha muzoro yapo. Ani Zoro mujoma. vana sekuru vese ava. Ini ndiri sekuru wako manje. Uri sekuru futi. Eh, mutaurire mutipe. Mutipe. Ndati sekuru ani? Ndikuchodza. Todza. Alright. Chamubvunza. Ukamubvunza sekuru wangu. Sekuru But wangu uyu akakusvipa, Vangu- kuzviona. vangu Uyu akakusvipa vake. because akaenda kuEngland. Ah, ndomuziya haana kutisvipa king. Pamwe akanganwa vanhu. Zvaita seiko? Aiwa aka matsaga aya azvizive. Eh, ita zvine. Naichodza koma kuno ndimbokubvunza. Zvekuengland. Komfana ane njingo yako nomusofa. Nai chodza Banana. kana uri balance. Chibalance chinopera here because wakwira ndege. Ah, chibaranzi hachiperi. Handiti ka. Hachiperi chibaranzi. Saka matsaga ariko ka kuEngland. Ndokwakazara king. Eh, hazviroti hazvo hazvo vanhu vese. Hapana hapana kusina balance rako. Hakuna kusina balance kana kuZimbabwe kana kuEngland kana ku Adinga baranzi baranzi. Unowajaira king. Wati chi- Baranzi baranzi. Unowajaira video. Even ndakaenda kuJamaica Tipinde ndakazotora mari bomu, baranzi. Eh, Muchikuitiswa zvekupenga naMinox. Chii chekupenga? Izvo zvayo unyadzagara kuga. Totoenjoya Yeah, these are stars. Mastars kana uchiacta ka. Musi pako here kana muchiketa musina zvekuita. Hatimboshaya zvekuita izvi. Eh, aiwa. Kana kuti makazorora ura. Wakalaksa, Ah, wakalaksa, but- chimboketa chi. Kana tauda kurara wopfeka, eh, Foreign mutarisa. munomboshaya zvekuita. Kuzongorira nawakotsira. Vanotoshaya zvekuita. Ah, ah, nekushaya. Dzimwe nguva munoswera muchiona TV kana makarara. Kana usiri kubasa. Kana musiri kubasa. Aiwa kana. Ndinozukuru twangu tunokwata zvakaipa. Hanzi, ah, asakubudike. Eh, hakubudike. Kwata zvakaipa. Ungatya uri kuforeign. Ivo vaikwata kana kuno. Saka haa. Saka zvatowesi. Ndozvazvitaurwa nagava. Kunoku vaigona kutombota Vakachiti umene chiko gava? mbari. Kuti munhu anongobva kuno ari zvaari Ari hazvichinje zvaari, nekuti eh. aenda kuEngland. Ah, zvinoona Ukabva kuno- Iwo wakutaura kuti England, ko England yaiko yakupinda papi izvo? Zvataura gava. Ndozvandindataura izvo. Oh. Ndingotorekera teerera handiti. Oh, aiwa, because iwe unoti chii tinowanzira vanhu vari kuEngland. Zvekuti Usadaro, usadaro. Tataura kuti hatireve England chete. Kana tichitaura kuti kuEngland. Tikureva vanhu vanogara kuforeign, overseas. Mazvigadzirisa zvaright. Taurai vanhu vese. Vanhu vese. Zvekuvictimizwa hatidi. Aiwa. Iwo wavictimizwa nani? Wada kudefenda ani kuEngland ikoko? You've been victimized. Tanyanya, eh, tanyanya kuita mavictims pano. Ana apa vanozvinzwisisa kuti sei chingonzi England. Techingoreva foreign. Munongoziva England. Alright, salad zvinenge chii? Stupid Munhu African aka who likes American dressing. What salad zvinenge chii? Stupid African who like American dressing. Wazvinzwa? American dressing Masalad, ndoipi? masalad. Kana kuti stupid, ah, ndanzi stupid African learning American dressing. Saka wanzi uri musalad unenge watukwa stereki. Ina handizvidawo. Hazvina kunotombonaka kuti mumwe munhu musalad. Hazvina kunaka. Unokwandoshayina nechisalad vamwe. Achinyengese. Sha, Achibhadhari. Pane kwachinovabhadharira kwatisingaziye isusu tisingazviki. Tisiri masalad. Mabenefits acho ndo anoaziva. Kwavanenge Saka vari asi. tinovadhama. Because masalad tikangomixa pari takutoita hondo. Because zvatiri kuda zvine zvakasiyana. Saka hatiende uko mari ende Saka Saka iwe waiti musalad pakuita seiwo? vamwe Ah. zvoita. ungori musalad. Zviona gava. Handichazvinzwisisa. Arikutonituka akamira ipapo. Aiwa, ndautuka. Ati chii uyu? Saka uri kutondituka ka? Kaka ndowataura ka definition yacho. Handisi ndataura. Ndeuyu muri Eh, asataura. Saka ari kutondituka. Ndini ndiri kuiziva. Uyo anga achida Iwo wati kuiziva. chii salad zvinenge chii? Anga achida kuiziva but Ah, zvamataura izvozvo. Saka kana munhu asiri kutedzera, if he is not learning American dressing, saka haasi musalad. musalad. You're not learning. American dressing ndoipiwa. Ameno, ndozvavanenge vachingotaura. Kurarira masaladzi. Eh. Pfeka imwe ragamaga imwe. Kurarira masaladzi. Yo haudye yogurt worara here, mama. Urarara. Aiwa ndine nungo dzekubika. Ndochisalad chacho kai. Aiwa. Sadza, munhu anoda sadza haasi musalad. Hachisi salad. Salad haadi sadza. Inungo dzekubika. Salad haadi sadza. Rinomuremera mudumbu. Unodya iwe. Manje sine kuda jembi wedu. Ah, zvinonetsa. A day a day. Ndakambozviitwa ndaenda kuchinhoyi shamai. Svika kanzi rice. Afizeve ndangorova ndikati hako ungaite sema ndarova. Ah, mangwana kuketa sema. Zvedu Mangwana sema wana. Gadzira zvese one wewe. pot special one yesadza. Kana Ukaona- musingaride ka rova kamuka spede. Kafaya mari. Unomuka kakubika pakati peusiku rwakarara. Unodya mafruits ka. Iyo wazviona ndochisalad chacho. Aiwa ka. Sisi mafruits- Ukamukira kubika. Maguta nefruit. Mafurutsi toada after sadza. Anozvimbira. Totoada after sadza. Ukamuka pakati pousiku unodya fruit. After sadza. Kadya sadza. Haunodya. Plus iwewe uri kuona iwewe ka wakapedza kudya even sadza kana rice racho uchanwa wine ka. Kuno munhu anonwa mvura. Ndototanga kumwa before. Plus senge nandombomwa Before and mvura after. ndongobatidza moko. Eh. Before and after. Eh. Ndochisalad ichocho. Ndochisalad chacho. And during. Ndozvatinoita mvura kunoku izvo. Eh, wine ndizvo wani. Ndatoisuwa. Watoisuwa? KuSpar. Eh, ndakaiona kuSpar. Sasa unotenga Green Valley ka. Green Valley. Iye white, white inenge Inenge greenish. haisi cider iyaya. Ai. Iwine here iyaya. Chitogona itarisa meno. Iwine. Green Valley iri pamawine. Iri pamawine. Aiwa handimwe hangu white wine. Handiti ndeye white. Handimwe white wine. Saka unoda Don Juan. Ko Don Juan. Zvinake zviya ndezvechembere. Ko ningi inonzi Donna Bella. Ndezvemasheri. Ndezvechembere chembere. Chembere dzekuEngland dzinomwa masheri. Nevanhu vari kudzidza kuno kudzinomwa ne. Urikuzviona ka? Urikuzviona ka? Hatisi tiri kutaura nyaya dzekuEngland. Ndiwataura wewe. Ari kutiudzawo, haasi kutuka munhu. Aiwa, kutuka. Dai wataura iwewe kagava ka. Uchiti chembere dzekuEngland dzinonwa sheri ka. Hatinotiita tizviziye kuti. Aiwa, kutotaura vamwe kuEngland vasingazizive kuti kune chembere. Iwewe. Inini manje. Ufunga kuti anomwa sheri. Ndosaka kukudza vanhu vanofanira kumwa sheri kuti machembere. Chembere ndodzinomwa sheri. Ari kuudza iwewe. Imi muno. Taenda kwaMindi here apo? Anoda kuenda kuna Jani. Saka imi munonwe chini? Blossom Hill. Chi? Kana Jacobs. Jacobs Creek. Kunzwa chisalad kai. Saka unomwa aiwa iyo sama ndingazvirimembe izvi. Saka unonditaura zvisipo ndoandino. Ndozita racho re. Ndozviripo. Ah. Ah, zvakabikwa nemasalad. Irecipe yemasalad. Aisi. Kule munouyaiwo padhuze. Aiwa tovarova kutaura zvavari kutaura. Vanoratidza kuti vanga varipo. Vanga varipo. No, no, vanhu vakutitaura kuti you were there when it happened. You know. When what happened? Zvechisalad ka zvamuri kutaura kai. Pakataurwa zvemasalads kuti wanga uripo. Wanga uripo. Not kuda kuzoshainirwa nemumwe munhu unzi ah definition yemasalad uchaiona definition yemasalad. Stupid American dressing. Something something dressing. Oh, ukuza kutaura kwakuita kane kune chisalad. Kuti stupid American Rolex American American dressing. Yeah. Stupid African. The way yaunozvitaura nayo kuno kunonzi uri kuita chisalad. Chitongo uri kunoza. Iwe ukagara muno iwe ukagara muno mutanga kutaura slang handiti. Ndikanogara pane varungu accent inochinja obviously handiti. Yeah. Saka unogara nevarungu iwe. Inyaya here iyoyo? Aiwa ndochisalad kuda kushaina kane varungu. Handisi kushaina ndiri kuti saka Aiwa kushaina nevarungu. Kutaura zvinhu zvinoitika kushaine. Ndokushaina ndochisalad. Aiwa but musalad chaiyo chaiyo ka. Definition yemusalad munhu anoshaina nezvinhu zvaanazvo. Kuti inini ndikauya munomu ndikatanga kugara ndotanga kutaura ndotanga kutaurawo slang handiti izvo zvanu zvekuti kutyisa hanzi kuti zvityise. Ah, but iyo Saka ndinganzi ndatogeto here? Yo pandakautaura kuti ukauya Mbare unofanira kuita sei? Usatyiswe. Plus usaite sei? Usatye. Usakwate. Usakwate. Wazvinzwa? Mutaurire imwe racho. Haufaniri kukwata. Kana kuboira. Wazvinzwa? Don't get boiled. Don't get Saka boiled. muripo ndisimbise. Yeah. Kukwatiswa. Iwe ndiwe unototyisa. Kwete kutya mumwe munhu. Usakwatiswe. Munhu wega wega anotyisa. Kwatiswa haidiwi. Kasi anongotyisa kana iye asati akutya. Ukatanga kutya chete hauchatyisi. Kujaira kuzviitira zvinhu zvekutyisa ndezvimwe. Yo saka iwe hautyise vanhu here kumarai? Kana uchingozviitira ikwako zvinoreva kuti haukwati. Aiwa, munhu unototyisa mwana usingazvizivi. Ivo vanhu vanoziva kuti uri wekuMbare here Unotyiwa ikoko. usingazvizivi. Aiwa tidangobvunzawo zvedu kuti handifunge. Vanotadza nei? Handifunge ndo vanhu vanoramba kunzi ndiri wekuMbare. Kana uchitaura wega vanozviziva. Ukaramba unoketewa. Kana ndagumbuka vanobva vazviona chipara chese Chinobva chadzoka. Attitude inobuda. Attitude Ungonigumbura chete chipara chese. Ndobva unozoona kuti munhu ndokupi. Hapana chisalad apa. Saka unotoziva kuti uri musalad. Aiwa handisi Aiwa saka unozviziva. Aiwa aiwa handisi kubva ndiri musalad. Munhu anenge ari pamasalad. Ehe. Asiri musalad but uri mumasalad. Saka zvanofanira kuti hausi mango but uri pamafruits. Yeah. Pavanhu. Pamabanana, maapples but Toita zviripo. Plus hayi madefinition ekuzovawanzira yakanyanya handi tisitonyanya asenzisa because hatizvide zvechisalad. Chii chausingadi chechisalad? Mara way yavanoita zvinhu zvavo zvese yakasiyana ne zvese. Masalad anoita seiko? Ah, they are too soft. Mabharanzi. Ah, handinyatsoziva kuti ubharanzi kupfava. Saka haa, kwatiri isusu but haa kune vanoda neizvozvo hakusi kuwanzirwa futi vanoita izvozvo. Munhu atori proud kutonzi kuzviita musalad. Ah, but I think anenge asiri kuziva kuti zviri kurevei. Aiwa anoziziva. Unogona kungoziva kuti salad ka but usina kumbodzika dzika. Ah, zvazviri kureva ka. Iwo meaning yawataurewo ka. Ndeyako. Ndekutuka vamwe handiti. Ndeyako. Adana tu. Haisiriyo iri official. Masalad ayo hapana munhu atukwa ingori definition. Wazvona. Nekupenga ka. Saka uyu anopenga uyu. Dread hanzi munopenga. Ah, Kuti ndonzi iwe wabva iwe wobva wanditi musalad. Ndochisalad chacho. Ndichengokandirana kandirana kandirana kandirana. Muchingorambirana rambirana kasi muchiita chisalad. Ndochisalad chacho. Wada kumboona zvinoitika mutaundi umu? Zvoti zvinezvi hapana musalad ari kupfuura ona saka zvinonetsa kuzvinzwisisa. Definition yacho hauinzwisisi. Akapfuura unobva wangomuona kuti haazvishuwa. Pane zvaakuitika. Salad pane zvaakuitika. Saka uroti kuroti kunoku hakuna masalads kana kuti mashoma. Aya variko but vashoma havanyanyoonekera. Unoziva kuti pane mumwe munhu wemumbare akakwira lift achiburuka mulift mutaundi akutaura chirungu. Achataura shona. Inotambika. Chi kupusa chisalad. Istaira shamwa. Inonzi freedom of choice. Saka chisalad i freedom of choice ka. Saka wachikona last. Bonyoka bonyoka. Aiwa aka iyo straight. Ah, but iyo chisalad chinodiwa. Handiziye kana pasina kutadzira hapana zvakaipa. Saka saka kutaura zvakafanira kuti chigeto chinodiwa chiri correct. Saka kutaura kuti chigay chinodiwa ka. Chihomosexual. Asiyana neniwo. Anoda kuziva. Kupi it depends nekwauri kutaura handiti. Ikoko kuEngland. Eka. Munochifarira? Yes, vane marights avo handiti. Ah, vazvifariri but vanozviaccept. Vane marights. Ko kuno kunozviaccept. Pindura akasana. Sandise pakona handiti. Eh. No accepta chibatimani iwe. Kune vanochida. Kune vanoda. Kune vanoda. But inini hangu inini personally handoti ngazvisaitike kuZimbabwe. But handiro kuti ngazvisaitike kwese. But ngativapise kuno kutovapisa. Kuno kwatidi ha kuno kwa haina handidi. Kana uri gay bhongoenda kuEngland ku. Kune nyika Aiwa. Chete kwazvinoiti. Kune Ndokwazviri. Kana kuSouth Africa. Aiwa ikoko ndokwazvakazara. Even kuSouth Africa. Ndara. Foma kupinza kamvidi. Just say something. Just say something. Zvingori better. No, I'm not prepared. Unosenza kupi mnda? Ndosenza kuNazareth shama. Unonza? Laundry. Unosenza laundry? Yeah. Oh, muchiva muchigeza hembe. Ya tinodzivhiringa dzese dzebva maclinic idzi. Oh. Even vekumochari? Ah, kumochari kwete. Mbatya dzekumochari chete ndodzatino. Handiti. Ah, kawani. Kawani mdani. Yavo inonzi CRV. Zvazvifanira kumbopinda pavhidha zvichivhunduka chiti yanga iri kachana Video avarairo. Video man avarairo because isusu ka do you remember ka sister isusu hatisi commercial and hatisi professional. Saka zvese zvauri kuita zviri natural. Uri kuzviona? Hatisi commercial. Hatisi professional. Tiri natural. Ah, ndep. Wakunakirwa manje, wapinda maice manje. Munhu achanimura ratadzika kudhara chavo. Apa mari yazoda kunyatso kujambira chaiko chakuda kuenda kunoona kuti David ipi. Wazopinda kamvidi. Amekajambuka. Saka mpana unogara South Africa. Amela. Mela zvinoreva chii? Toda kuitira matsaga yaya kuEngland. Mela zvinoreva kuti kwete. Kwete. Bozi unokanganisa vanhu wo. Anzi language unozobvunzwa kuti koi language ipi yawakushandisa ipapa. Hausati? Ndasekuru vangu ava. Okay. Mwana wanzvadzi yaamai vangu. Okay. Kulezi. Kulezi. Uri kuenjoya here drink chimbonwa? Black. Chii chauri kunwa ichi? Black label. Ukunzwa kutaura kwawaita black label. Varakidze label, varakidze label. Unoziva kunoku inonzi chiyo iyi? Eh. Vanoriti diesel. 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 Because rine hasha. Rine hasha. Rafanana neStella. South Africa rinonzi Stella doro Artois. remunyama. That black thing. Black Hainyaya colour, kungoti vanoiti rinodhaka zviri zvinoti pfuurei mamwe malaka. Saka vanhu Watagwan, man. Ah, yes, I. Greetings in the air. Yes, sir. Go bridge. Ah, Yes, sir. Ah, you know what? In Zimbabwe, poverty, but toda zvinhu zvekuti chidiwa nokuti something better. Bob Ridge, Yes. kana munhu achiti salad zvinenge chirei? Salad. Munhu achinzi musalad. Ah, and I don't feel a salad. Just was salad is like a bomber plat to me. To me. To me. Yeah, it's like a bomber plat. Just was a salad is like a waste thing. Waste meaning what? Yeah, waste is like rubbish. Rubbish. Those people who wear underwear front and back on top of a trouser, that's not good. You just wear as it is. Handiti. Not kuti umbopfeka wotora nhingiringini wotora 4 5 ukuona manje. Ah, maita basa Bob Ridge. Ibo. Hausi kuonera kuti uri vatrozo uri pamusoro. Saka wazvinzwa. Ah, Dankelo. Dada D, uya kuno, uya kuno dada. Chibokoma chimomusiya. Kana aida kuenda ngaenda, uya uya kuno utaura paside pa sister. Dada D. Hausiwe uye wanga uchati wekumbonhingirinza usautse. Aiwa, ndini sikoko samampela. Yeah, sikoko samampela. Sikoko samampela. Ndipo kama pick up. Mupe mabig up. Koma hagi zvo. Ah, chisisi ko salad. Mupe hagi. Handiko hagi zva. Mupe hagi shamwari. Da. Maiwe. Yabuda. Eh, wabuda. Saka dadza titaure kuti salad zvinorechi. Salad zvinoreva kuti munhu anenge ane mari yake. Eh. Chirasta unenge uchingoita yese yese. Taurisa shamwari. Unenge uchingoita yese yese pachirasta. Yese yese. Saka masalad anodiwa here mucommunity? Community masalad. Taurisa shamwari. Yake right ndainzwisisa. Aiwa, i favorable. Shamwari. Uri kusatizeka. Asitombotiza ndamirira munhu. Aiwa. Mazuva ano wakaregerere zvemabhegi. Ndori nyowani. Kune vanosembura. Saka uri karoya Vanokazvinyararira handiti. Saka izvozvo. What is she? Dog style chima. Dog style iripo imwe haifaniri kubuda paSamsung. Wakutanga kutoita Haifaniri kubuda paSamsung. Aiwa, ukutaura zvekunyadzisira. Ah, zvinyadzisire Ndo zvacho. Hatikutaura ika iyo. Rasta ndozvikunoita ndamisa Chekuti ivo vanzwe. Raenda iro bhebhi rakukwe. Havari vese vari kuenda. Hapana kwaachaenda. Aenda. Aenda. Mati? Atovhaya. Zvanzi zvanzi nechimoko ichi. Hanzi anonakirwa. Eh, anonakirwa. Anomira paside pake katinzwa kuti anonakirwa. Nekuchimomubvunzawo zvekuEngland. But Rasta mabhurusa njiva yangu. Eh, Njiva yangu yaina. ndivaenda mbomubvunzawo kazvinoitika timbonzwa zvinenge zvichiitika kuside. Aiwa. Anodzoka ane. Aiwa, aiwa. Aiwa. Asi kukwanisa kukonzentrera nezvauri kumubvunza ari kufunga bhebhi. Bhebhi rangu rere. Saka akadzoka Saka asisina wakuenda. brain idzodzo. Enda kumbomhanyira. Eh, tokubata pauri kudzoka Next round. Eka because wakaita video yekutanga yaida Ikuda mareply acho. reply yacho part 2. Iripo imwe yacho yetuvana tudiki diki. Eh, waita waraka zvekujoza. Ndozvavada kunzwa. Enda unovataurira kanomira paside. Chimbosiyana. Chimbondipe chimbondipe nigiri inonzi Refreshment. Refreshment chi. Madi. Papo. Saka tongokutanira paunenge wakudzoka uzonyatso. Handi unodzoka nepanapa? Ndodzoka nepanapa. Eh, plus tatuma munhu maherbs. Mabhebhi hobho anondinyenga inini. Ah. Ndianyenga aye. Mabhebhi anonyenga iwe. Anondonyenga inini. Iwewe dadza di. I don't attend private numbers. Utone lucky ndakupindura pafoni tauro ndiwani. Ndiwani iwe? What's wrong with you? Ko dadza di wakuenda? Eh, ndikudzoka next round. Asha, iribo. Iri bo. Ane saloon. Akuda kupinda mubhidhari. Ngaende kauya nekamera. Ndozvaataura. Taura kuti uzouya. Inini. Aiwa. Oh, Endaika ndokuudzirei. Aiwa ndiwabvunze ini. Oh, ndabvunza. Asaritaura ega here pafoni. Anenge akutaura izvo. Azotaura kuno kupema. Iwe ukandiona ndakapema. Asaripura tega. Ndikaona mwana wangu Reza akadaro. Reza chaiyo. Vari kuuya vari two ava. Anobva anopenda. Hanzi uyu musalala achaita should die trying. Hanzi a wannabe. Hayi ndati zviro zvekuzondisa PaYouTube. paYouTube yenyu. Hanzi i wannabe salad. And Hanzi i wannabe salad. eh ona akuita eh akutoita chisalad ke baba. Getsa. Ndozvisikadiwe ke. Bhande mukati meningiri. Oh wazviona ka. Toti salad ka izvo. Kana icho chikuitwa nevana chekufamba nemapejama. Kusatoziva uku hapana chisalad apo. Ndozvapa ku ayo. Ndo beginning. Ingwani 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 jange nati salad munhu ane mari yake. Saka tichichiramba. Oh, anosvekera majomba ake. Eh. Kuri kupisa. Ndo mari yacho iyoyi. Amana. Saka iwo Duncan akanganisa kutaura kuti musalad munhu ane mari yake. Agona. Hanzi agona chaizvo. Agona. Because munhu ane mari yake anotenga mapejamas saka anonge arova pano. Anopfeka hembe nesizeni. Anoziva kuti winter. Kana kwakunaya obva anaiwa Nayo. Saka chisalad kuti wopfeka koti musama zvinoita ore neminox. Unofenta. Variko vari kuzviita. Variko vari kuzviita. Mamuona mumwe ane Variko. chirongwa wani. Variko Variko vanozviita. Kuona vanhu vari kupenga. Saka zvizonzi iwe haungamborarira banana. You die. Ayo unofira mahara. Banana chairo. Unofira kuhope. Banana rinozvimbira. Totorida after sadza. Aiwa, but there are some other people vari kudya that ningirikini kusvika kana kuti 3 4 5 days. Aiwa iyoyo yanzara handiti. Eh, inenge iri Ichiri nzara diet but here? aiwa haisi diet. Inungo dzekubika. Unogona kunge une Hakusi everything. kushaya here. Unogona kunge une everything zviripo. But Oh, iwe dzanungo. Eh. Misusing. Aiwa kamunhu unobva Vadzidzisi kuti uluze appetite kana uri musalad. Yes. Kuti uite appetite imwe iri low. Uri musalad zviri easy. Manje torova maherbs. We work hard. Kudya we move zvaunoda. on. Inini ndikafunga ipapapo kuti ndikuda maguru ndogona kutenga. Ndikafunga ndoda tibon ndogona kutenga. Ndikafunga ndoda derere ndogona kutenga. Zvandada. Eh, but masalad manje haanwe haadye izvo. Salad haadye zondo. Hausi musalad. Asi musalad ini. Saka ukuramba. Kudyisa Handisi. Iwe hausi musalad. Ini handisini. Guru hanzi Ndopika guru ini. Once a week kumba. Hanzi zvine tsvina. Derere once a week. Ndakazorambirwa Derere. Eh. mukatapsana akadai so. Ndobika. Aenda kurutsa uri kuona uchikamwa pamuombe. Ndikanzi ini handidye mukaka wakadai so. Ndoda muplastic. Haadye zveshu. Haabati. Ayi salad chinodiwa. Chinodiwa handiti. Kwete pese Pano pese. nepapa. Pano nepapa handiti. Zvafana chiboora ngoma chinodiwa. Kwete pese pese. Note pese pese. Eh, But mimi manje masalad. Inga ndati inga ndati. Aiwa. Itoti masalad. Alright. Sati Alright, masalad. Aiwa, masalad. Kana Zvagadziriswa vanhu. masalad vanonge vari kuti vanhu vese kugeto mabora ngoma. Amaya. Kana kuti marasta anongoputa mbanje. Ameno havapute. Iwe haupute. Kune marasta. Mbanje inoputwa. Rasta akaita sei? Kune rasta is natural ningirikini. It's like munhu uchienda kuchurch. You just go to church every now and then. But you are not a, a Rasta or a Rasta. But Rasta manje, you believe in God. Ubona, unobelieve na Mwari. Kutoti you smoke, you smoke, you smoke no. Wonzwa Rasta. Rasta you believe in God. Wakuita chimbaje. Nekuita madreads hazvina kuti wangu. Unogona kugara nezuda. Uri murasta. Uri murasta. Yes. Rasta live it. Rasta is Chirarama pachirasta. Pasina locks. Matondigadzirisa ndaitofunga kuti izvozvi izvi ndo urasta Zvipi izvo izvo? Zvinoitwa nacameraman wenyu we. Cameraman zvipi? Udambozvigedza. Udambopinda. Eka. Udambozvigedza. Eka. Zvinoitwa nacameraman. Izvi. Izvi. Ndezvese zvauri. Ndochirasta ichi. Harufananidzi. Ndeipi? Uyu murasta. Yeah. Abise heti yake. Naiwe uri right. Yeah. Ndobisa. Ah, pauri nabadzo. Man like bow. Name name. Sei. Saka hachi chirasta hachi rasta chombosiyana. Chirasta chiri mukati. Chirasta munhu wese anogona kuita murasta. Munofanira kutova kutovadzidzisa ka vanhu vacho because Ayo but masalad, ah masalad. Hayi nini fanike senini I hate. Ayo musalad haavengwe man. Aiwa, I hate. Just hanzi inini Inini. munhu wega wega ane Masalad zvaano haavengwe. iwo saka mabatman Ayo mabatman ngaavengwe. wakavenga Ayo mabatman. ndo zvakafanana Ayo mabatman ndakavenga. Eh, une mvumo yekuavenga Ayo hamvumo ndinayo. They are close to each Mabatman ari close nemasalad. Yes, one. Three. Vari vari padhuze dhuze zvavanongoita zviri padhuze Chisalad. because mabhurugwa twakuti ndiri tight mazuva ano masalads emazuva ano. Okay, how come you walk like this? Chimabhurugwa chupi. Apa akakabata. Tight pants. Vakomana. Vakomana. Oh, vari kupfeka maskini ka. Skin tight. Apa anenge akadai maoko. Zviri kufaya. Ah, inongotendereka inongotendereka it's a round table Akadai so Vari maoko. kutopfeka zvinoda vakaonda kwete vakafuta manje. Aiwa, even vakafuta even vakaonda, vanongopinda vakadaro. Kuna vakadai so maoko. Iwe unongobhilivha nyaya yechisalad yo ende unoda mabatman unofarira mabatman Eka ndine shamwari. ine shamwari batman inonzani bva wataura imorisi Ndeshamwari yangu Kevin. he is so gay that guy is so gay and he is proud to be gay and and ndakatombokata foni ada kunditi taure naye uyu ndakakata foni haufanira kutaura naye Ah, nditaura nabatman mira kandikuudze kacho mira ndiku Wakazoti ndimumhorese wani. aiwa plus mira ndibva ndakuudza Eka shamwari. ndakamhoresa shamwari yako anamhoresa batman chinzwa ka dai wakataura naye ka wainzwa kuti anombofungawo sei aiwa chimbonzwawo kuti hakupiko anotondisaiza kuti ziblazi nezibamwe nezimushini rekuti Injini. ndozvaanofunga Ndozvaanofunga. anenge afunga kukangwa ndofunga pese paanenge achindiona anenge achikuti hii rasta ndauzomupa Iwe chawa ndipo moko. next week Ndipo moko. namba yakuno Maswera sema. Mwise kumba. Ona- ona namo. Muri kugaya kumberi. Chimboratidza vanhu mavenda. Ma ah magazeti That three chagadzirisa. mazino. three three chete Three chete. Itori dadzoka achingori three itori dadzoka achingori three asipo havaroita four wakaita four takadzoka warohwa Aiwa mukadzoka ndaungotengera three wa. Una three vasvika one. Aiwa kamadzoka achiri ipapo ka. Tozoti Ndakutengera takauyira. Eh three. three mabhiya akatoti mazino Eh asina brodi. Mari ini kugadzirisa yapadhuze yangochoita mbijana. mbichana Unokava. Hayi, nice. Aine mari yangu. Hayi, nice. Plus vari kubhena kabata Vari kubhena chaivo. aiwa hataibva hataibva Mati. Handina mari. Unoriona riri palaini. Wati chii? Apa padhina pakamboiswa line rekuti Remabhurugwa. Chete chete. Wangasara kugara ipapo iwe. Yaigara vakadzi chete. Vaisaka line hanzi akandokanyanikirwa hanzi mabhurugwa nemapitikoti. Hanzi nhumbi dzemu hanzi nhumbi Anga dzemukadzi. akachenawo mabhurugwa acho. Aigara nevakadzi. Kuti akatindivara. Razi risingori bhowa Ukaona risiri munhu panze. anoyanika panze anozvitemba. Aiwa, risiri bhowa rimariketuriki. Landlord ndiye aka- Kana wakatoita chimoko chine bhurugwa rakadhakwa dhakwa, chinotogona kutokupa problem. Landlord ndiye akati akataura kuti hanzi akaudza maroja ake. Augirwe Hanzi anoudza nhumbi- Unopirwa murima. Aiwa, imi munozvitemba ke. Aiwa. Iwe hauzvitembi, tukabhurugwa kako wakatembe. Ah, taura chokwadi. Unotogaya kuti chimoko chiri chikura zvakaipa izvi, icho chikuhwandisa bhurugwa. Ah, but pane tumwe tumabhurugwa tusikaite dread. Ah, augirwe singo. Ah, but ah. Aiwa, Ndezvemurima. Ah, yandingotaura Yeah, zvese since ndiri- since iwe uri musikana handina. Plus wakabva kukoko. Topinda pakati pemhata taitwa. Tsongo. Eh, tichiri kupfekwa here? Amaya zvakabuda mustaira zvezvo. Inda. Vataurire. Nguva yacho Yakapfuura handiti. Hatiite makupfeka magrani magrani Takupfeka pants. no kwane mabhoxa. Kwane mabhoxa dai ndandariyanika ndakuratidzai. Kwakupfekwa mabhoxa nema ane mavhiso manenge Mabrazilian cut. Yes. Ndizvo zvako mazuva ano. Try to akatoona musikana akatopfeka. ha. Tsonga. Wakakurwa esamba. Akasara. Handina. Aya anenge akasara. Kaikai kakanyanya. Kaikai kanodo. Ndezveti kaikai. I think kanofanira kurohwa ne Unokapfekwa nenguva iri kure. aiwa nevehayaring vaya. Plus turiko manje eh, asiyana siyana mabhurugwa akanaka kani. Amwe atomboziva mazita. Plus maoccasions zvatachambotaura zviya zviya Yes. kuti haungapfeke juzi kuri kupisa juzi. Ndozvinoitika Eh. pamasini iwaya. Ndichakuona dhiya. Saka kwane mabhurugwa yawo kumajinzi aya. Majinzi. Eh. Kune maskini mazuva ano. Maskini Maskini jeans. ndo akaita siya. Eh, anenge akangoenderana negumbo so. Akada kudai so. Akasiyana siyana. Chikapa. Kwaiwo kana uri kuda uri kuEngland so unenge wapfeka kanosvika papi Kai. Kajini. Kanosvika. Pafirst line. Kuri kupisa kunge zvakuri kuisha. Kokunoku uri ndau kutadza wakapfeka. Yeah. Kune magogas. Kune machembere. Magora kuno kwakawanda. Pasina chembere ko iwo vamafesi acho. Ndidzoita ngeubvo. Magora akawanda anenge aine Iwe. But takati Ita usatye. yese yese. Takati usatye. Ndakapfeka short. Hazvityise but zvinokonzeresa. Zvinokonzeresa. Saka anongo haadi kukonzeresa. Marasta anoswera akurowana nevanhu pakuitika imwe. Ko- Kozi hauzogona futi kusiya kamuzukuru achitwa wastaki. Mira akati da unyatsonzwa since ava ndo vakabva ikoko kumasalads uku. Kune vanhu vane mari. England. Ko iyi yamunoita iyi. Inonzi cleavage. Andoita cleavage. Aiwa. Ndei? Yabva inda chama. Anodzoka. Vanodzoka finally. Handina kana kutomboinvita vanhu vese ini. It's just an excuse for a call. That's right. Ah, ndinombodaro ini ndangoudza ana tafadzwa ndo vakuita makuhwa. Togara takanzwa. Handinombodaro ini muchembere anodaro. Ndiani akuudzai naye? Vanotaurisa ini anombodaro ini. Ndangoudza Sister vatipa call. ndichavaudza kuti vati iwe ndabva ndakatirwa foni. Maybe yapera mari. ah. Pamwe yapera mari kuZimbabwe. Ndakatirwa Ah, foni. kuZimbabwe ndokwazvinoita. Ndakatirwa foni. Ndakutukwa. Inda. Hanzi wainvita vanhu kumasalads. Handiti zvoni eh ndakati Ayo ndiyo nyaya iri kunetsa kakunzi wainvita vanhu kumba kwangu Aiwa. kuchisalad. handiti zvoni ini yu wow ya sister yangu. Vamwe vatotukwa. Baby dear. Ewe right. Ko ndikazoita zvemangwana. Nhasi nhasi eh nhasi muchembere pane zvaada kuita saka unless iwe dai wanga uchikwanisa kuuya. Ah, but Ndokuinvita kwa- Aiwa, toita zvemangwana. Toita toita zvemangwana ndinoti mangwana ndichapinda mutown. Uda kusangana neni mutown? Etosangana mutown noti handizivi kuwadzana musha. Unoenda kuwadzana? Kuwadzana handiti? Eh, tosangana mutown chapinda mumatutu handiti? Hapana, ndikangogara pamushana umbari. Ah, pamusawo. Pamusawo kumbari. Kamusawo katinovengerwa. Kamusawo kanovengerwa mwana. Saka mari yapera. Aiwa but pepe vandakatirwa foni hanzi ndainvita vanhu ini handiti ini ndangoti zvoni ndati a momzoita chii barbecue because chidhara akaenga ribhedhe rake nezuro unongoziva zvangu in good faith ndakuchitukirwa manje Hanzi vanhu vanofanira kuenda zvikanzi ndikutonzwa kuti samiri yese yakuti hanzi ndafonerwa amene afoni anopenga hanzi zvikanzi manje is cancelled manje is cancelled wapinda tight ndakatirwa foni Ona radaiso mai manje. Ah, saka tongokata toita cancel zvobva zvanditora mari yako iyoyo vanhu vaseva kutenga nemari yako saka vada kubhajatira mari yako wakabva nayo kuengland aa vanototi iyoyo yacho ndiwavainvita chiinvanditorera ndi vakabata mari wakabatirwa mari yese munhu mukuru akaita fanekisei nekadhi kai funga kuti ndakavapa iyo yanga ndinayo inoafadza kuti ndikarara maraini havatauri havasi kutomboziva zvekadhi Unenge uchingoti haana mari. vanongoti harina ndakaripa 10 dollars Yeah. but wazvitsemura Ah, vachazozviona rini ngavaende payoutube ava. saka ndananenda payoutube hapana anotaura saka back kuclevelage munozviitirei kuratidza mazamu already mazamu angu ari kuoneka aiwa munozviitirei kungobvunzwa zvedu Mazamu ese zamu rese harina harina mahwani. Chingori nemahwani kaya kanenge kanenge kangobuda. Iko kaya kaka. Kaka. Zvinana basa zvo. Zvototi munhu akatovhara apa ukasiya uko ibo. Ah, ndiziyeni kana wafarira chinhu chine chine low cut apa ukachifarira unochipfeka chakadaro handiti kana une zamu racho to carry it do it why not Ah, ndozvinozoitika. Umwe Why munhu the anenge hell not? achitoziva kuti ane mazamu ake. wachiona chisaladi chechiya chinoita chichibuda aiwa ndongotaura Varairwa chete. why the hell not noza chisaladi ka achimirire munhu chinongobuda chega Especially kana avarairwa. Munhu akavarairwa anobuda zvaari. Matrue colors. Eh. saka iwe kukuti aiwa ni ndikutaura kuti zvoni kana uchiita and kana uine chest yacho uine gumbo racho vapano vanopfeka mamina handiti vanaro gumbo racho Yeah, ndochisaladi. Aiwa. Aringotemba kuti nini am okay because ndiri. Yes. But ko watawo ko munhu maningi. zvide aiwa but ko vanhu Kuomesera isusu. ah vanhu ndezvenyu izvo Ah, ndezvenyu izvo dzima izvizvo ndakaisirwa nani izvozvo dzima izvo kai ndakaisirwa nani iyo dzima izvo iwona pfanhu vari kungondisira ndianani va dzima izvo kani iyoyo iyo iyo wedzera hazviite ka zvinotikanganisa zvatiri kuita zvinotikanganisa zvatiri kuita Uchatombogeta nei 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 chidzimirwa ore. enda uko unodzima uko hadi music Background music. Wakarova Nei, kuti nei. kwasuluka kati kwasuluka. Utone. tazoona fodya yenaye sekuru unoputirei fodya mune chikadzi ah why the hell not iyo wachinzwa tisalad a blood because i can because i and it's because can i can afford the habit ichi inonzi chiya uri kuputa everest ndakauya nayangu yekumusha futi ka mental ndikuratidze imwe yandoputa kana ndiri kumusha kwedu mira akati getseka kana ndiri kudheni kumusha kwenyu kumusha kwedu kudheni kunokwatawo kumusha kana ndiri kumba ndoputa iyi Nati- super kings it doesn't call, aiwa it come mira in ka mira small usaimhanyise ka itenderedze kuseri kwacho iyi inobva yavo yakanzi smoking kills vanoisa zvakanana munhu akatsva uro eka uk duty paid saka noputa iyi ndo yekumusha kwenyu ndo kana ndiri kumba toputa iyi kana tauya kumusha toputa iyi Kune kwakurova Everest. kana tauya kumusha toputa zvedhora izvi ndedhora dhora for 20 20 kweine iyo kamari 6 pounds for 20 saka ndikupi kwakachipa kumusha wani tusaka kuri kumusha kakunoku ko ningi chimbobata koti rako $1, $1, $1.50. $1.50. Yeah. Pint rekwedu rinoita £2.95. Pint. Yeah, a pint. A pint is £2.95. And that's a quart. And this is a quart, it's $1.50. And how many meals here? I'm not quite sure, but let me 750 find out. mils. It's 750. Yeah. That's right. Handiti ka saka vatipe kamatsaga ida. Uye mumwe bhiya kumusha. Kuti wawa wakaboka. Nemoko dzacho. Nemoko dzacho. Dollar for 20. Dollar for 20. £6 pound eh. Eh, compare bata bata moko dzako. Yeah, it's £6. £6 dollar. And the same thing. One and the same thing. Chidzirima futi muno. Apa apa Ndedzedu dzedu ndedzedu. dzese. Kuno ndimari metobacco. Saka zvinofamba sei pa? Handisi kuziya. Hazvisi izvo zvema-import export. I'm not quite sure hangu inini how it works, but But vataurire vanhu matsaga ekuUK aya. Ndezvedu zvese tingoputa, asi vari kunyora zvavo danger, smoking is harmful. Eh, matiketsi kuZimbabwe. Vakaisa chii? Kunoko vanochinja tumalogo twavo tune twaya twakasiyana siyana. Vanombobudisa it harms the baby when you, when you, when pregnant, and then unoita throat, yeah, cancer. Vamwe vanobudisa mazina akaora, nasty stuff. Ngozi yakanzi inofanira kungoita health warning chete for Yeah, inofanira kuti vanhu vaziye. Zvawangoda chete zvekungotaura nezvehealth zvainokwanisa kuitisa. Saka pa uchatoenda wakatakura mental. Ndatotakura, I think I'm allowed 200. Ayo, you are allowed two mabar. Two mabar. Two maningi ma bricks. Two bricks. Two bricks, how many is that? That's 400. 400, are you sure? 'Cause I'm sure. pane munhu akati two. Two ma bricks. Vanotora mamwe. Two ma bricks. Oh. And you allow Handiziye, but I'm you allowed three bottles yeningi yema whiskey. Oh. But And manje 5 whiskey liters Black Label. Aiwa ka, unoenda ka ne whiskey yekunoka kunoku, unoenda ne unonzi chii? Because Heritage hainake, ndakaiswerera weekend, man. Aiwa, unoenda neimwe yacho. Teachers. Aiwa, uende neteachers. Bell, Teachers titinazvo haise. handiti? Unoenda neyekunoku inonzi Ipi? chi Viceroy. O, chedu chiya. Eh, chematambo icho. Chatombochimwa paweekend, ndimbonyatsonzwa chichiri kunaka here. No. Chinonyatsokiya. Chachimwa paweekend. Chateu. Kana kuti kana Krango. Oh, oh, andisa wazotenga drink yako. Unoenda neKrango, unoziva Ena Krango. unotenga. Unoenda neZ. Andosara nechenje. Haudi kuenda neZ. Z chi? O, emergency drink yenyu amaya. Waiona Indian. Unzati uvhurire bricks. Kenge. Kenge. Iri kurohwa kwaMutare. Enda nekaZ unowana. Vambovhura fodya repagava avhure. Tosakadza bhokisi iroro mogo ikazotanga kushata. Angavhara vanhu. Ambotengesa mugo zviketi. Saka tochikuregerera. Udambolaita. Siya light, siya light. Do you want to light? Handiregeri. Ndipo handizi. Hanzi ndipo one. Akensa tinopa, handimboramba nefodya. Haudi kufa wega. Akunopiwa inonaka. Yedu ndeiyi. Hayi, chichamba ichi. Chamba ina basa. Ndakambofenda ndaiputa, handibate. Hakuna zvawakaisirwa. Mufanira kuputa nevanhu vari honest. Saka handite. Ukaisirwa mapirisi. Wakaisirwa mapirisi, wakaputa mune mapirisi unofenda. Ndakafenda. Kana hashish. Dai pasina Francina akazonditakura, ndikadai ndakaitwa yese yese. Yese yese ndeipi? Kumukira kumba kwemunhu usingazivi. Dai wakakangwa. Todhonzerana, wadhonzerana. Kwachenda munhu one futi. Kuita nyama yamakawa. Because ndanga ndiri ku kwanga ndiri kwacho iko kumarasta kwenyu. Mtaurire kuti marasta anyanye basa. Haazodaro. Vanidaro because vanga vakatoniteya, vangandipe zvinhu izvozvo kuti ndifende. Something chakaiswa imomo. Kwete mbanje. Ndokuspaikwa kwacho kaikoko, hasi mudrink chete. Pamwe wakaisirwa cocaine. Eh, unogona kuisirwa. Wazofunga kuti inhingirini yanga isiri. Yenge iri chii? Inini kana ndiri But ndakangoputa handiti, chinhu chandakaita out of the Ainwe. ordinary, and ndaimwa handiti. Ah, that's why. Ndakamama. Mayazi, kana uchida kuita mbanje ka, Lighter. you smoke first. Ai, usati wamwa handiti? Yeah, ukatanga kunwa ukazosmoka, ah, unoita mahwani. Ah, king, Unoita mahwani. Ndazosvika kune drugs madisguise twawanda. Wabatwa? Madrugs yatosvika ndiri kuseri padhini pacho, saka ndenge ndatombo Ndofunga ine handimbomira imomo, yasvika ndiri mukati. Mbana wako uyu akatofenda kuseri nemushonga, mbana tinhono nyamwari. Ikoko? Ane mari kampani. Aiwa, havana kurara kumba ana tinoni. Manje iyoyo ine kunopisa iyi, munozviita sei? Haa, mahebs ana wedza. Ah, but anyways, battery waita lucky kuti battery razopera. Ah, But thank God for that. You need to get that thing out of my face. Shamwari, isa chinzondora chakwa. Omogo yako chamwari. I need to get this thing out of her face. Otonge iri kurema sei? Ah, chisala chinodiwa. Unoenda kuitwa panapa here? No. Saka changokuisa hedu paYouTube. Tikuwirirane. Aiwa, tidangonyatsowirirana. Hazvidi consent here. Ine 97 mukuita mari. Iri bo. Thank you very much. Original. Unonzani kwe? Ndozvinei? Aiwa, kwakuti vanhu vagara vachiziva. Ah, vanhu vanozopiwa chakuisa paYouTube. Ine 97 inoita mari nyora. Eh, ndozvavo. Ndezvavo. Apa uchinwa Black Label. Zvavanofunga hazvidipe chinhu. Handiti chochimbare chese chakubuda. Ungondifuridzira uri kumuona. Chamba fast. Sechamba ka. Lobuda bhajeti. Chinotorwa atisati akwadza ka, uzvikuita chedu. Chamwari, kune dzimwe hutsi dziri mukaro. Fodya yehurumende. Hurumende inorova fast. Thank you, amaini. Unonokerwa seiko nembanje? Munotendei? Please don't come again. Aiwa kani chinouya kani chamba kani ndakani. Ah, chisala chinodiwa. Rafu. Aiwa chinouya. Saka takupedza. Ndafunga kuti wapedza. Aiwa, takupedza. Aiwa, kana Minox. Tadaziva kuti ndimani. Wajambira, unoziva. Ndaibatidza sei wachitora? Wanga usina kana kokona moto. Sarudzai.